Makadii muri eZimbabwe? Ndini Baba Mutongi. Ndinokutendai kune ino nguva yekuti nguva inei yemangwananani ndine nhau hombe yandoda kuisa pakati penyu yakakura zvakanyanya. Yakafanana nekuti denga redu rine zvarakatsiga zvinofanira kuti zviturunuke panyika kuti tigone kudya tichiguta. Asi kune nhau hombe yekuti mvura haisi kuenda kunonaya zvinotigutsa nekuti pane zvinodiwa kuti zvigone kuitwa pasi rino kuti mvura inaye, nekuti gore rino iri harina mvura. Ndakataura ndikati aiwa, gore rino mvura ichanaya yekuti izadze rwizi hakuna. Mvura ichangoti saka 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 saka. Zvino Dhisemba uno kana achinge apera tichazorimei? Gore iri rataakuenda kunopinda rine nzara. Chiendai munotenga zvekudya, motenga zvibage, mounganidza, moisa mumba, mozowana chekudya kana nzara youya. Nekuti gore rino iri mvura yekuti inaye izadze matura tigone kurarama zvakanaka semakore 2-3 aya, hakuna izvozvozvo. Mvura yakawanda hakuna. Saka chaakudiwa ndechekuti tende tinonamata, toisa makate pasi, toisa mikombe pasi, tokumbira mvura sevatongi. Taita saizvozvo voimba, pocherwa mufuku, poitwa zvinoitwa. Saka ndine vhidhiyo ratichazoita futi mudheranji tine zvatinenge tichiita tichikumbira mvura kuna Mwari kuti mvura imbowana kuti saka kune izvozvo zvacho zvakangoti rimwei, zviviri, zvitatu kuti zvigone kuenda kunobukira, zvigone kuenda kunowanawo zviri zvitatu zvinoita kuti vanhu vawanewo kahupenyuwo kari nani. Asi gore ratiri kupinda rine nzara, mvura yekuti inaye hakuna. Ndo mazwi mazhinji andati ndireve kana kuti nditaure nezvawo, nekuti tikagona kunamata zvakasimba, aiwa mvura inoturunuka. Kamda kuona kuti mvura inenge isiko, denga rikange rasvima makore, rikange raunganidza makore, kune mhepo inogara panyika yodzinga mvura yaya. Mvura inoda kungoungana 2 minutes yotange yoda kunaya, mvura yobva yaenda. Hakusisina mvura yakuenda kunonaya. Saka dzingave nzvimbo 2-3 dziri kungoitika izvozvo. Asi kune dzimwe nzvimbo dzatiri kushedzwa nemasabhuku, tiri kusvika toita zvinodiwa, taita zviri kudiwa ikoko, mvura tosiya mvura ichinge yonaya zvakati nakeu. Vowanawo 2-3 zvavanozokwanisa kuwana kuti vakohwe vawane kurarama. Saka iyawo mazwi ayo ndinotenda mazwi emvura, asi ndichazoya ndonyatsomapendera ndakunyatsotaura nezvawo, nekuti ndakabva pakutanga ndichitaura ndichiti mvura ichanetsa gore rino iri. Nanhasi ndiri kungotaura kuti mvura ichanetsa gore rino. Vazhinji tinoona tichiverenga makomenti section vakonzi Baba Mutongi ndimi Mwari here? Ndimunoona nezvemvura here? Ndikati mitsvimbo yemvura ndinayo. Ndinde ndichiona kuti mvura iri kufamba sei mudenga umu ichienda pasi. Ndinde ndichiona kuti mvura iri kuita sei kubva mudenga ichiuya pasi. Ndini muridzi wetepi yayo, ndovhura mvura yonaya, tovhara mvura ichanaya. Saka izvozvozvo pane zvinodiwa kuti zvigone kuitwa pasi pano kuti mvura inaye. Kana tikaita saizvozvo ndo zvimwe chete zvaiteedzwa kana kungava nemukuru akatisiya president wedu Mugabe. Vaienda kumakombwe vonokumbira makombwe, vonobika doro, voita zvavanoita, mvura yotanga kuti mvura yaturunuka. Saka nanhasi ndonzira futi zvakare, handishore n'anga, handishore makombwe, handishore vaprofita vese. Vaprofita vese vakatumwa, hakuna asina kutumwa. Mumwe nemumwe ane basa rake raanoita panyika rinozoverengwa naMwari. Saka vese ava vanogona, angava masvikiro, vangava vanani, vese vanogona, hapana asingagoni. Saka ndinotenda mumazwi akanaka. Ndodzoka kune vamwe vanhu vane matambudziko akawanda zvakafanana kuti mafamily issues, yekuti muri kunetsana, muri kupomedzera, mukuti wakaromba, iwo wakadai so. Uyai mese kuno kuMutongi, ndinongoisa tsvimbo yangu pakati apa. Ndikangoisa tsvimbo yangu ipapa, munhu ane chinhu chake anotaura. Saka vese ndinongotora tsvimbo yangu ndoisa pakati apa, vanhu vachinge vakaungana, ane chinhu chake anotaura kuti ini ndini ndakaromba, ndini ndakadai, ndini ndakauraya nhingi nanhingi nanhingi, vanhu vanotaura. Then kwozoita vamwe vanhu vatambudzika zvakanyanya nenhau yekuti midzimu mumusha, midzimu haichabudi, midzimu haichadini. Vanhu vazhinji vandikuona, vanhu vazhinji vari kuva vachitambudzika zvakanyanya, tota sei nekuti midzimu yedu yaitibatsira. Aiwa, uyai ndinokusunungurai, ndine zvandinoita kunguva diki diki, midzimu inobuda ichifumura zvese zvakaitwa mumusha menyu. Izvozvo ndinogona kuzviita.
Saka ndinoreva kuti vachada kunzwa mainformations akawanda, munofona nhamba dzinoiswa ipapa, ndo dzamunofona munzwisisa nyaya, kuti nyaya yamaedza kutaura paBaba Mutongi maiti chii, ndokutaura kuti no ndiri kureva zvakati zvakati, kauda kuona zvandiri kutaura chiuya iwewe pano paground woona ndichiita zvandinenge ndichiita. Todzoka pakati pari kunetswa nemwe yezvikwambo, nemwe yengozi, vari kunetswa neurwere hwakasiyana siyana. Ini ndiri kuti imimi neurwere hwenyu ndiri panapa, handisi kuti chimwe chinhu kana kuti chii, ndiri kuti ndiri panapa neurwere hwakunetsa. Sumukai muuye kuno ndizokurapai wopora. Vamwe vari kuuya, vamwe vari kudzokera vapora, vane vana vairwara vaive nanani. Ngoti hamusodzoki muchikomenda mucomment section kuti haiwa isu takaenda takanomuona Mutongi uyu akatirapa zvikaita. Mune monyara hama dzenyu kuti munozosvika kuti maenda kuMutongi. Saka tiri kuti matambudziko ese awinawo, huya kuno tikurape apere, muraramewo zvakanaka. Hakuna munhu akazvarwa chinhu chazvarwa chitambura, kwete kwete. Woronga business, woronga iti hapana chiri kubuda, kusvika kuno kuMutongi. Mutongi ndiye chete anogadzirisa zvese. Vaprofita vese vangaprofite, n'anga dzese dzingabudirwe nemidzimu, asi kana Mutongi asvika vese vanonyarara, nekuti ndiye muridzi wepasi, ndiye muridzi wedenga. Saka naizvozvozvo ndinoreva mazwi ayo ndichiisa pakati penyu, kuti wese ane matambudziko bata Mutongi, usunungurwe, urarame upenyu hwakanaka, uitewo mari, utengewo motikari, utengewo dzimbawo, zvinhu zviendeke. Ndinotenda.